Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, so inini ndagara hangu ndinoitawo zvekumbafa, but mukoma ndainge ndambozama kuti ndinge ndichisiyana nazvo izvi zvekumbavha, but now pane rimwe dhiri iro ratiri kuronga mukoma, and it is really breaking my heart. Ndokusaka ndazouya panapa, so ndakafonirwa nasisi vakabva vanditi ndiri kufanira kuti ndinge ndichiuya kuSouth Africa, so ndokwandiri pari zvinozvi. Pese apa ndainge ndiri kuZim ndichingorarama hangu ndichiitawo zvekuba. Zvino ndine umwe mukadzi wandakazotanga kudanana naye, she is a widow, saka akanditi iwewe, for me to date you need to come to church. Ndokubva ndazotanga kuenda kuchurch. To tell you the truth, from the very first day that I went to the church where she goes to, all that I could see was opportunities. Ndichiona vanhu vaine ma-iPad, ma-iPhone, ndichitoona kutoti I could steal all of those phones, but I guess that the Holy Spirit got into my heart. Nekuda kwekuti ndainge ndichimuda mukadzi uyu uye zvekare ndinomuda. Right now I am planning for her to come to South Africa because sisi vangu vakaroorwawo zvavo nemurume ane mari, saka I will start to work for the husband this coming January. Saka ndakavaudza kuti pane munhu wangu wandakasiya kuZimbabwe, saka vakanditi it is fine, muroora anokwanisa kuuya, then tobva tazokutsvakirai kwekugara. So mukoma nashi pavakandidana kunoko, I did not know kuti she had a job for me, but ndava kuno ndipo pavakazondiudza kuti there was something that they want me to do for them. Kutaura kudai so, even their neighbors, they don't even know kuti my sister has a visitor, because they came and they collected me almost in the middle of the night where I was dropped off by the bus. Then we returned back and anditombotendedzwi kuti ndinge ndichibuda panze, ndinongobuda panze usiku chete, and I'll be just moving around the yard anditendedzwa kubuda gate. So the reason as to why they are doing all of these things, it is because vakandiudza kuti murume anogara panext door iye nemukadzi wake vanhu vanoita zvemadhiri, hanzi mumba mavo vanogara vaine mari, and vakatonditi right now as we are speaking vane mari inokwana iyo kuita round about 5 million yavanofungidzira kuti ndiyo yavainayo, because vakabva mukutengesa nyanga dzezvipembere uye zvekare negoridhe. So the deal is that this family is going to be going on a vacation very soon. Since they are staying in a secured neighborhood, they will just leave everything open. Then inini, since no one knows kuti I am here in this same complex, ndichazoenda ndobva ndachizonoba mari iyaya, then they will just drive with me and go and drop me off somewhere else. Kwandiri mukoma nashe, that is just a small job, but nekuda kwekuti ndakazotendeukawo, I really do not want to do this, but my sister is someone that we rely on as a family. Zvekuti kana vakataura, we all have to listen to her. Ndokusaka ndauyawo pano ndichitsvakawo ma-advices kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndoitawo sei, please ndibetsereiwo. Should I just do this job only once, like my sister told me kuti yes, we know kuti wakatendeuka sha, but let us just do this, then you will be okay for life. Wobva watotanga uka business kako instead yekuti unge uchizongoramba uchishandira mukwasha after wazotanga kumushandira next year. Please assist me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu. Yo, pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Eish, yeah, ndo anonzi ma1 anzi handisi kuda kuzviita zvinhu izvi, but problem ndeyekuti pari zvino ndigere pamba pasisi ava hanzi she's my cousin sister, and ndo vanotondichengeterawo amai kumusha, saka I feel as if kana ndikaramba then she won't take care of us as a family. Yeah, pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti ndingobaka 1 then ndobva ndazongoenderera hangu mberi nekungonamata ndichikumbira Mwari ruregerero for what I would have done.
yama1. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndikuda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti varikowo here vari kumbosanganawo nazvo izvo zvandiri kusangana nazvo. Mukoma Nashi mwana wangu iye anongorara usiku hwose achitaura, ende newacho uyo waanenge achitaura handitombomuoni kana kuziva kuti anenge ambori ani. I am saying kuti mwana wangu anotanga kungotaura ega, zuva kana rikangonyura anobva atotanga kutotaura ari ega. Dzimwe nguva ndinozotoita wekutovhundutsira kuti iwe unopenga here, uri kutaura nani? Zuva kana rangonyura mukoma anototi ange achitotanga kutotaura ega, mukoma Nashi. Ende dzimwe nguva ndinozotovhunduka pakati pausiku ndichinzwa mwana ava kutoita nyaya achitoseka, ndobva ndamuka ndobva ndaenda kukitchen because nemurume wangu we only have a 2 room, saka tine kitchen yatinoshandisa sekitchen sedining, ndokwanorara mwana uyu neumwe munin'ina wake. Saka patinozoenda kuya ndinobva ndatoona kutoti mwana wangu anenge akatogara mufunge zvenyu achitoita sekunge ane munhu waari kukurukura naye. Please ndibetsereiwo mukoma Nashi. Chimwezve chatakaona pamwana uyu ndechekuti kana ukamurova zvezviya anotanga kuchema achiita chinhinhiva zvekuti kana madziwa nemadziwa nefuro raanenge oburitsa anenge achipupuma furu zvekuti zvinenge zvototyisa. Please assist us. Kana kuri kunzi mwana uyu kana mukamurova munomborohwawo neimwe nhamo inotyisa mumba, asi kana akafara she can just come back over atoti mama ndanhonga mari, akambonhonga 300 US. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakativhundutsa inini nemurume. Apa tainge tapererwa tisina kana mari yerent kana yechikafu, tainge tatova nemwedzi yakati wandei tisina kubhadhara mari yerent. Mukoma takachengeta mari iyoyo ndokubva tachizoishandisa because taifungidzira kuti ainge aine munhu waainge aibira. That was not the only time. Kunyange school fees mukoma, ndakangomubhadharira mwana wangu uyu school fees only 1 term. Last year ndakamubhadharira only 1 term. This year handina kana kumbogara ndakamubhadharira school fees. Anongoya nereceipt ototi memo vandinyorera receipt vari kuti imi makabhadhara kudhara, in which kuti tinge tichizotevera tichiendawo kuchikoro apa tichiziva futi kuti mari hatina, tinozongosiyana nazvo. But marisiti acho ose mukoma kubva last year ndakangomachengeta just in case kana vakazotibvunza kuti why musiri kubhadharira mwana school fees, tinongovarakidza marisits. Ndinoshaya kutoziva kutoti wacho ari kubhadharira mwana wangu school fees ndiani. Please ndibetsereiwo kuti mwana wedu uyu ane chipo here. Ndanga ndakamboti kuna baba vacho tadi tamboenda naye kumaprofita, but vakabva vati zvimwe kuda anenge aine chipo chake chaainacho anokwanisa kuzonochibirwa. But inini I get so scared, especially kana murume asipo, kungonzwa mwana achitaura nyaya. But the weird thing about here is that kana huri usiku kana ukamunzwa paya achiita nyaya zvezvitomeka sense, but unozoti kana ava mangwana acho kana kuti unge uchirangarira kuti what was he talking about, you can't even remember anything, as if someone would have wiped your memory. Baba vacho zvavakaita mukoma ndezvekuti vakambotenga memory card. Mushure mekunge vatenga memory card taiva nechimwe chifoni chedu, ndokubva vazongochiisa parecord, ndokubva tazongoisa foni iyoyo mudining munorara vana. Zveshuwa mukoma Nashe taitomunzwa achiita nyaya. After about an hour baba vacho vakabva vati I think kuti memory card iri razara, let me go and take the phone. Takabva tatanga kuteerera. I think takangoteerera for about 20 seconds before we could even make any sense of what she was talking about. But aita sekunge aitaura nemunhu waanoziva, and munhu iyeye waaitaura naye it was as if ainge ari mambo apo paainge achiri mupenyu. So murume paakati foni yacho yabva yadzima, ndokubva atora foni yaya akati achinoibayirira pachaja mukoma pakangoita rimwe zisound like vibration. After about a minute chaja yakaputika zvekare nefone it just melted
we could not even take out the memory card. That was only the time that we tried to record mwana uyu achitaura nevanhu vaanenge achitaura navo. Please assist me. Mwana uyu ane chipo here kana kuti muroi zvake? Anoroya, anoshandiswa nevaroi. Ko ari kumubhadharira school fees ndiani? Why is it mwana uyu tikamurova tinobva tarohwawo nenhamo? Asi kana akafara mukomanashi, mumba tinodya tichiguta. Kune vakambosanganawo nazvo here izvi? Please help us. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mwana uyu akamboya akatorwa navatete vake ndokubva vapinda naye mutauni. Hanzi vatete vake ava vanogara kuMbare, saka vakazoti vava kudzoka naye vakanditekstira message. Ndikatofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachinyepa. Hanzi vakangopindawo mune imwe supermarket ndokubva mwana uyu atongowinawo shopping voucher ndokutoenda tikatonotora hampa yacho iyoyo that very same day. Apa vatete vachibuda nemwana vainge vatosiya mumba musina kana chinhu, tainge tisitomborina kana chekubata. Zvimwe kuda mwana uyu ane chipo vedare. Ameno. Munozvionawo sei? Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi tinototya kufamba naye mwana uyu. Tinotya kuti zvimwe kuda kana chiri chipo anokwanisa kuzochibirwa chipo ichocho. Ndo upenyu hwaunoraramawo here ihwohwo hwekuti kana ukangoita sekunge watambura so obva watongokaruka waita mari. You can come to my inbox and tell me your own side of the story. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handidi hangu kutaura zita ravo Prophet ivavo, but vanhu vazhinji vanotovaziva, vatori nechannel yavo panapa paYouTube. So zvakaitika mukomana zvakudai so. Nemurume wangu tainge tatambura nekutsvaka mbereko, ndipo apo patakazoenda kuZimbabwe. Takati taenda kuZimbabwe mukomanashi, Prophet ava ndokubva vachizotibatsira paya. So vakati vandinamatira paya, then we returned back here and then I fell pregnant. Mwana uyu mukomanashi atova ne7 months. But nyaya iripo mukoma ndeyekuti ivo Prophet ava vava kutitumidzira spiritual threats nekuda kwekuti vari kuti vanoda motikari. Tainge takavavimbisawo motikari tikati kana kuri kunziwo zvikaita tichakutengeraiwo motikari Prophet. Saka motikari iyi inodhura mukoma. Takazoti tauya kunoku, then my mom passed away. After my mom had passed away mukomanashi, then things did not go according to plan. Takatovaudza ivo Prophet tikavati pari zvinozvi mari hatina, but we are going to keep our promises to you. Kana zvinhu zvedu zvazosununguka tichazokutengerai motikari iyoyo because it is very expensive. We were going to buy it kunoku kuUK, then we were going to export it back to Zim. So it is going to take a long time and also a lot of money. Saka izvozvo havasi kuda kuzvinzwisisa, vari kuti a promise is a credit, vari kuda motikari yavo. So mukomanashi nai zvinoitawo here kuti munhu waProphet can be so demanding like the way that he is demanding mukomanashi zvava kutotyisa. The last time that he spoke with my husband, we could sense kuti this is nothing but a spiritual threat that he was sending to my husband, because dambudziko ravapo nderekuti mwana wacho mukoma anorwara. Tava kungogara tichingoburitsa mari each and every time tichingoenda nemwana uyu kuchipatara. And ivo Prophet vakatoti it is because you did not live up to your promises. Ndokusaka mumba menyu mava kupinda mweya wehudyi. Kana musiri kuda kuti mumba menyu munge muchizopinda mweya wehudyi, just do what you promised me and I will chase away that spirit of poverty. Ivo vari kutoti hanzi kana mukasanditengera motikari iyoyo mukasaitumidzira kwandiri, just know kuti things from now they are going to get worse, they are not going to get better. Ndava kutya mukomanashi kuti zvimwe kuda
mwana wacho uyu haasi mwana, zvimwe kuda chitori chinhu chavo. Hamenowo mukomanashi, please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoda kungoziva kuti zvinoita here kuti munhu waprofet akutumidzire maspiritual threats. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvinoitawo here kuti munhu waprofet akutumidzire maspiritual threats mushure mekunge akubatsira. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi takavavimbisawo kuti tichazokutengerai motikari prophet. Apa motikari yacho hanzi kunoku kwatiri motikari iyoyo inodhura, saka kuti tingoti tangoitenga nhasi then tobva tatongoti tava kutoitumidzira kuZim the following day kana kuti the following month, we won't manage. Ndokusaka tanga takavakumbira kuti chimbotipaiwo time nekuda kwekuti ndiriwo munhu wekuti ndakashayikirwawo namai vangu. Please just give me time, then we will buy the car for you. But ivo vari kuti a promise is a credit. What a world we are living in. Hanzi maspiritual threat, kutumidzirwa maspiritual threat na prophet. Zvakangoma hazvo veduwe.